Next. Handisina zvekutamba newe ka. Ungaimba Estonian fezi yako iwe. Sawiro wangu ataura kuti ungaimba zveEstonian iwe. Oh, handisiri ini. Ndokukutadzira chipa rapo kuti imba mangoma emhosva. Aiwa. Ndakatadza here kuti imba mangoma? Ndeti mwana wangu chakura uwete omutukudzi. Ah, komisi ndakuenda flex wosara mushe pakutora zveEstonian ndachikona. Sawira, mira ndimbopedzera nemuri. Urikuona sawira wangu anga rapo. Ndiye andiudza kuti mwana wako arikuimba zvinyadzi pana. Iwo chikoro kuti abatsira kuti nyadzisa kuimba zvinyadzi iwo. Anombobvira nemba zvinyadzi. Flex. Sawira wangu anyepo iyo pakabura amai vako ndiye munhu wekundinzwa kuti sawira mukadzi wako ari kuhura amai vako hapo panapa iwe wandikwidza bp futi flex nhasi ndokukwadza flex ndokuasira kunyepera sei uri kuimba zvinyadzi iyo anombobvira nemba zvinyadzi ndikutolonja ubhamu rangu apa musi wesatatu handikwanire wokulonja ubhamu kupi kweyo kucity sports center kupi kunonzi kucity sports center kwausingandiudze wokulonja ubhamu baba wakausingazive ndakakudza ingwana wega wega unoimba unodzadza stadium iyo aiwa ndisikuimba ndegeni kunenge kutona najasid navanasuja lav ana sekalas nevamwe kusanganisira vakaimba Estonian vacho ivavo albhamu rako rajasigna rangu dzimbo dzaidzoo kuimba dzandisingazive imba tindo dzimbo dzacho pane iri paubhamu ipapo inonzi mira ndikuimbire mandiziva here ndati mandiziva here dhavhidhi kura yegoriati kukika kusanganisira neandakaimbira mutukudzi mai manjavo ipi yako yekunetsa imba imba ndinzwi imba akunzwa pano kuti Estonian pacho kamumanzike goreria goreria chozedza baba pandodonendana nondiga ma hapana pano imba Estonian eh ah mwanangu saka naona kuti ndiparadzanza newe mwanangu eh saka chamadi ndinoona futi saka ndiana anotipa mari manje kuti ndiwe ikoko ne anjataura na boss timbe ah boss timbe hambo ndinyime mari mwanangu anjatokukurayira mahara shoko